Mangwarani yakanaka vana vaMwari. Ya, chonakiza kutaura nacho ichi. Toda kutenda Mwari panguva yemangwarani ano. Chinhu chinonyanya kundifadza kusangana kwangu ini newe. Inyasha kusangana mukati meupenyu. Ini kuberekwa kwangu ndakaberekerwa kumasvingo. Ndokwandakakurira, ndokwandairarama njiri. Basa rikanditakura kubva kumasvingo kunondikanda kumuzarabani kwandaisaziva. Kwaindinetsa mazuva ekutanga kuti zuva rinobvepi rinoendepi ndaisahwisisa kumba ndekupi zvaindinetsa. Saka hachisi chinhu chiri nyore kuti munhu wekumasvingo usangane naye kuno iwe uri wekuguruve. Inyasha dzaMwari. Chinonyanya kundifadza ndechekuti tasangana mukati meshoko raMwari. Mwari ngaatitire zvakanaka. Kana kuine chinhu chatinofanira kuda nekudisisa ishoko raMwari. Kurarama tiri mushoko raMwari, kurarama tiri muinzwi raMwari. Ichi chinhu ichi chine mugove kuseri kwenguva. Vakakomborerwa vanobatirira mushoko raMwari, nekuti kumagumo vachatambidzwa mubayiro wavo wokuteerera. Inzwai vana vaMwari. Zuva ranhasi tine musoro wenyaya watinoda kudzidza nezvavo. Unotiwo, are you prepared to answer? Wakagadzirira here kupindura? Mubvunzoi unokubvunza iwewe kuti wakagadzirira here kupindura? Mbuya mubvunzo unotiwo, are you prepared to answer? Ngatibotarisa kuti Jesu wauya masikati aya sakadzokera kumba, asi paari kuuya chechi yepaguruve ine zvinoda kuitwa zvisina kuitwa asi varume varipo. Kana Jesu wobvunza, are you prepared to answer? Yenyu imba haina here kupera sekusapera kweyangu? Wakagadzirira here kupindura? Wakachemera iwe paKrisimasi mari yekutenga mabhiso nemalolipop, asi wakambochemerawo here mari yekuzokanda kuno kuchechi kuti imba yaMwari ipendwe? Are you prepared to answer? Wakagadzirira here kuzopindura? Kwai vana vaMwari, une mubvunzo unoda kuzopindurwa. Bhuku ramadzimambo okutanga pachapter 10 verse 1 ndodawo muverengi anoverenga andiverengere. Musabva pa namadzimambo chapter 10 ndo mharidzo yedu tichachinja tichinda apo neapo, but pana madzimambo chapter 10 ndo pane mharidzo yedu. Kwai kudine verse ra1. Yeah. Yes. Yeah. Sure. Yeah. Mirai babo. Manzwa here vhesi yaverengwa. Kwai kuna mambokadzi weShebha ndimambo anotonga. Zvikai wakasiya nyika yake kuuya kunyika yevamwe mambo. Aine mibvunzo, but mibvunzo yaakanga anayo haisi yemanga-manga mikukutu. Mibvunzo inorwadza kupindura. Inoda kuti murume atange asunga bhurugwa asati apindura. Ndo yakauya namambokadzi weShebha aine mibvunzo yake kuti Solomoni pindura. Pane pfungwa yangada kune vavakateera. Bhaibheri rati iro mambokadzi weShebha chii chaakanzwa? Wakanzwa mbiri yaSolomoni. Nzwai, but vhesi yati iyo pamusoro paJehovha. Imboidzokorodzai. Ya weShebha mbiri yaSolomoni pamusoro pezita raJehovha. Akauya kuzomuidza aine
mibvunzo mikukutu pane pandiri kuda kumbodzoka pambiri yaSolomoni. Bhaibheri ratiyo Solomoni wakaita mbiri, but mbiri yaSolomoni yaisava yekurima mapotato kana yekurima madomasi. Mbiri yaSolomoni yaiva pamusoro pezita raJehovha. Inzwai vana vaMwari, dzimwe mbiri dzose tinogona kuita. Ungaita mbiri yedyere kuchikoro, but mbiri iyoyo pamusoro payo pane imwe mbiri inofanira kutsikapo, mbiri yezita raMwari, mbiri yezita raMwari. Kune varume vane mbiri. Kana muri kudzidza zvaGoliathi, waiva murume wembiri, akaendwa naye kuhondo. Goliathi vaiti vanomuona vanotiza, waiva murume wembiri. Ndiri kutaura zvavarume vane mbiri. Kana maingatarisa murume anoi David, waiva murume wembiri, but mbiri yaDavid yaiva yemagirezi. Ukamutsvaka David uchimuteverera unonzi pakafa murume wainzi Saul. Saul wakanga amboita udzenga kuna David kuti uenda unorwa namaPhilistines. Kana wandorwa ndoda kuti unodzoka nezvikanda zvepamberi. Ari kunouraya maPhilistines ndokubva auya zvikaenda kupa mwanasikana wangu, achinyengedzerwa naSaul. David mukutiza kwake, mwanasikana wakasara akarohwa. David wodzoka kusango, anoudzwa kuri mukadzi wako iwe wawakanga wapuwa naSaul wakarohwa. Zvikanzi wakaenda kune murume wacho akanomutora kuti ave mukadzi wake. Murume akatevera ngoro yamabhiza achidzinganisa ngoro achida mukadzi wake achienda naDavid. Ndiri kutaura zvaDavid. David ndiye uya wepamusoro peimba achiona Bhetishebha achigeza, akaurayisa Uria pamusoro pemukadzi wake. David ndiye uya wakati orwara kuti majenerals ake azive kuti mambo wafa, haachapararami. Vakatora mhandara vakandoisa panhoo yaDavid. Mhandara ikamuka iri mhandara. Majenerals akaenda padivi vakati mambo haamuki. Vaiziva David kuti ane mbiri, asi mbiri yaDavid yaiva yamagirezi. Mubvunzo wandinawo unoti yako mbiri ndei? Munomugurura. Une mbiri iwe? Usatarisa pasi, usatarisa divi, une mbiri iwe. But mubvunzo wandinawo ndewekuti yako mbiri iwe ndei? YaSolomoni yaiva yezita raJehovha, kuyako ndei? Tina madzenga ari pano anoti akakwereta unodzenga nekombi, nemutumbi wekombi achidzenga munhu waakakwereta. Anotozikamwa kuti kana wamukweretesa usaverenga kudzoka kwayo. Une mbiri yeiwe? Mwari nanga atibatsira. Murume unonzi Solomoni kwaimbiri yake yakanzwikana Shebha yaiva pamusoro pezita raJehovha. Mwari nanga atibatsira. Simba ratinaro, umhare hwatinahwo tahuyisa mukati meshoko raMwari kuti Jesu akurumidze kuuya. Hanzi nevhesi wanga akatakura mibvunzo yaakanga achiuya nayo kuti azobvunza kuda Solomoni, Solomoni apindure. Inzwai vana vaMwari, tiri munyika ine mibvunzo, asi mibvunzo iyi ine chekuita nekunamata kwedu. Nyika ine mibvunzo. Tine zvinangwa zviviri zvatinoraramira pano panyika. Mwari watimutsa nhasi, watimutsa kuti tipindure mibvunzo ine nyika. Chinangwa chekutanga, kupindura nyika mibvunzo yose ine chekuita nekunamata kwako iwe. Uri muSabata, nemhaka yei uri muSabata? Muri kwere chechi? Nemhaka yei machechi aiko mazhinji? Iwe nemhaka yei Sabata? Nyika ina
kuziva. Are you prepared to answer? Nemhaka yei wauya kuchechi nemugovera sekunge Sanja havaendi, sekunge Friday havaendi. Nyika inoda kuziva. Are you prepared to answer? Ndiri kune chinamato ichi chamutsa mibvunzo mukati menyika. Zvino nyika inoda kuziva kuti nemhaka yei munyika umu mune vanopfeka dzinoperera padzinotangira. Kune mhaka yei musingadzipfeki? Unogona here kupindura mibvunzo? Saka Mwari une vanhu vaanochengeta kuti vagone kupindura mibvunzo nyika painobvunza. Wauchiziva kuti nhasi chai kune vaperekedzwa kumochari vachisundwa nechingoro kuti vanotsvetwa muimba yechando. Zvaramba zvekupinda mukati mesaradhi. Vange vachida badi zvaramba. Mwari vaita mutsimba kuri panofiwa navamwe iwe urarame. Nemhaka yei Mwari vakuchengeta, vakurwira, vakuyambusa? Why? Vari kuda kuti upindure nyika mibvunzo yainayo. Nyika ine mubvunzo bamunini, ine mubvunzo vatete. Nyika inoda kupindurwa, inoda kupindurwa. Are you prepared to answer? Zvikutorehwa nevhesi kana kuti zvikutorehwa neshoko raMwari ndezvekuti anonzi muKristu kana kuti anonzi musavata munhu ane kutenda kwake pazvigumwe zvake. Mubvunze toravete anokuudza. Tanetseka nevanhu vanoti kana vayaruka kungokura bhitani akuda kuroorwa, wotonzwa kuti hoyo wava pasi pemuti, muchareva uya waakunona makari pasi pemuti. Kowaenda sei? Wakanga asina kugadzirira kupindura mibvunzo. Doctrine rezvaunotenda ngarive mauri, risava kuna mai kana kuna baba. Imi vabereki, imi dzidzisai vana venyu kuri nemhaka yei tiri masavata, nemhaka yei tiri maKristu. Sei tisiko kune vanoita zvemidzimu namashari? Sei takada kutevera Mwari? Ndiani Mwari yei? Vana vanofara kumurwisisa Mwari yei. Uripo here chechi? Mwari wangatibatsira. Wozi mambokadzi weShebha, nyika inoda kuziva. Wakauya kuna Solomoni ari kuda kuziva, aine mibvunzo. Chinangwa chechipiri tiri tsamba. Ndosaka tiri kurarama tiri muno mugwero. Tinofarira kuverengwa. Nyika inofarira kuwana chokuverenga. Saka haina chimwe chokuverenga. Inoverenga patiri kuti izive kuri mberi ndekupi, kumashure ndekupi, rinobvepi zuva rinoitepi. Nyika inofarira kutiverenga, istate patiri, izive kuri kana tonamata Mwari anonamatwa sei. Kwai kuti imboyambukirai pavhesi iyo. Arimbondiverengera vhesi iyo 2 Vakorinde chapter 3 vhesi ra 2 mugodzoka yenyu. 2 Vakorinde chapter 3. Ya. 2 Vakorinde chapter 3 vhesi ra 2 pinda pa 3. Ya. Muri mwadzini yakanyorwa mumwoyo medu. Munozikanwa nekuverengwa navanhu vese. Inzwai, Bhaibheri rati iro imwi kubvira isu zvikai muri mwadi yakanyorwa. Vanhu vanofara kuverenga vakaritarisa isu. Vana mai, chinoi murume chii? Uye murume yeye anorispektwa sei? Zvinofara kuzikanwa nenyika, asi averenga patiri. Ngavatarise patiri vadzidze. Dambudziko riri patiri. Pane kuti nyika itarise patiri, isita kutarisa kunyika yacho. Mwari ngatibatsire. Tinodzidzwa hatidzidzi. Saka nyika kana takaitarisa hatina chatinodzidza pairi. Asi nyika kana yakatitarisa ine zvainodzidza kubva kwatiri. Mubvunzo wotiwo nyika painoverenga
iri kuwanei pauri content iri kubuda mauriwe ndei language yako nyika iri kudzidzei mararamiro ako namagariro ako nyika inodzidzei chimiro chemhuri yako nyika iri kudzidzei kamuviro kako kuchechi nyika inodzidzei vamwe vacha zvokukwera sehowa kungokaro kwangori tumbudzuko wochinya makristu emaevents ndevechechi wakanobhabhatidzwa anongouya kuchechi kana kune event akawani kune gurupu rinoimba unouya kana kusina gurupu rinoimba hawi akanzwa uri kune effort unouya kana kusina effort hawi akanzwa uri kwawane camp unouya ndeve maevents nyika inodzidzei kwaimbori tsamba imwe inonyorwa yakanyorwa inofarira kuverengwa varinena ngatibatsira vanotiona ngavati vakaritarisa vaswedere padhuze kuti kakurevesa kwenyu aka kanoripota kuti chokwadi kuti kuna Jesu tiudzewo pamusoro paJesu wacho unozova vamwe vanhu maitiro avo munyaya dzechikristu ukavatarisa unoti inhema zvokuti kuna Jesu unouya inhema chaidzo dai kuna Jesu unouya haasaidai iwe unoti iwe mukapinda nyoka muno murova mbira ikapinda munomu erija uri kumashure okuvoti chechi nyoka kuna unotiza unototi nhema idzi deiri nyoka chaiyo kamutauriro kavo neaction yavaitora inoripota kuti shuwa kwaita njodzi saka ndikuti makristu ishuwa here kuti Mwari ariko ishuwa here kuti Jesu unouya nemararamiro achiyaya nyika inoti kudi wabva kuchechi wakumba mararamiro aunoita ichokwadi here kuti kuna Jesu kana vakakutarisa zvikanzi imimi muri tsamba munofanira kuverengwa saka nyika inofanira kudzidza kubva kwatiri izive kuti kuna Mwari anofanira kunamatwa handei pana madzimambo tidzoke kuna Solomoni naSheba chapter 10 verse 2 ndopatava kuenda verse 2 sure akasvika Jerusalema navanhu vazhinji ya namakamera ya nendarama zhinji ya nezvibwe zvinokosha. Asvika kuna Solomoni ya akataura naye pamusoro pazvose zvaiva mumwoyo make. yes sure manzwa here elder kwai mambokadzi weSheba waiva nevanhu vazhinji zhinji ane matombo anokosha waiva nezvipo kuri kana Solomoni agona kupindura mibvunzo zvipo chinosiya hakuripo here ichi chinotinetsa kuvaka kuti perei ndainzwa kuti ndeyakuna 2000 yatiremera yatinetsa kuti pere nyika iri prepared kutibatsira kuti nyika ipere chechiyoyi but problem pane mibvunzo inoda kutanga yapindurwa muri kuti imba iyi ndeyaMwari muri kuvakira Mwari provai tiprovirei kuti imba ndeyaMwari kana mangoprova chete zvipo tinosiya mambokadzi weSheba ari kuuya kuna Solomoni achitova navamwe vanhu vazhinji zhinji kuti handeiko kana vagona kupindura mibvunzo zvipo vanozwana inzwai kana muchida kurarama muchechi muri gwenga konewai kubvunza mibvunzo ine chekuita nekunamata ndikutaura nemi vasikana pane mibvunzo mikukutu Mwari ari kuri kudii pamusoro pemereji pindura ndozvandotoreva kwamuri vakomana mubvunzo uri kuti iwe unobva kunyika tiri kuda kupai zvipo chechi kwenyu ipere imbotiudzai kuti Mwari nemereji vanomboti kudii saka nyika ine yakakutarisa iwe uchitaura hako izvozvo kuti kune one anodiwa wetime push
kozoita umwe 1 anodiwa waonenge uri serious naye, kozoita umwe 1 we-airtime. Nyika yakatarisa uchita izvozvo. Ndiri kureva kwamuri elder, nyika iri kudiro zvipoti nazvo, asi pane mibvunzo mikukutu inofanira kutanga yapindurwa. Zvikai mambokadzi ari kusvika kuna Solomoni aine mibvunzo mikukutu ine chekuita nezvekunamata. Kwai kune vhesi, iverengei vhesi ra2. Vhesi ra2. Nevanhu vazhinji namakamera zvinonhuhwira nendarama ya shuwa. Akati asvika kuna Solomoni, zvaiva mumwoyo make pazasi. Vhesi ra3. Ya ndopadako zvikai Solomoni wakagara pasi akati shepa, mubvunzo namba 1 taura. Solomoni akapindura, shepa akagutsurira. Namba 2 taura. Zvikai mibvunzo yese Solomoni wakapindura akapedza. Inzwai vana vaMwari, nyika inoda kuziva kuti vakafa varipi, pindura. Nyika inoda kuziva kuti iro sabata sei uchiti mugovera, pindura. Nyika inoda kuziva kuti kubhabhatidzwa kuita sei, pindura. Inoda kuziva kuti Jesu wamunoti unouya kuzotsvakei ivo vakafa vachienda kudenga, ndizvo here kuti vari kudenga, pindura. Zvikai Solomoni wakatema mibvunzo yose akaipedza. Unotonzwa tiri pakembi aunoti magweta echechi achivhunzudza ruoko kuvhunza, asi dzitori shuwa here kuti vakafa vachamuka? Wobvunza baba ava ndevekupa uko ndierida vekuchechi yeku une basa rekuita iwewe, kudzidza shoko raMwari, kutsvaka zvimeso zvese zvekutenda zvive mukati mepfungwa nehana yako, utevere Mwari waunoziva. Unoziva chinhu chinonetsa nechekuti munhu unoshinga kubudisa $20 achienda kuABC kunotenga bhaibheri ne$20, udzoka naro kumba bhaibheri ratengwa ne$20, uye uisa mubhegi woturika pachipikiri, womirira sabata kana yasvika wohakanura bhegi rake wouya kuchechi, bhaibheri chingowamo. Oudzwana anoparidza kuti vhurai pana John, ndo paanovhura. Chivhurai pana Mabasa, ndo paanovhura. Mari dzirapera wovhara wodzosera mubhegi wonoisa pachipikiri kumba. Bhaibheri rake nderake, rinodoziva kuti rikanzwa mafingerprints kuti ndabatwa, iro bhaibheri rinoti inhema nhasi Sabata. Hapana pamwe parinobatwa kunze kwekubatwa richenjwa naro kuchechi nokudzoka. Kwaona mavhesi achinyorwa kuchechi unonoti kumba kune basa nhasi kondofiwa nokuverenga. Izvo mavhesi ekungobayira mubhaibheri nekukempi yangorimo hakuna akamaverenga asi akanyorwa. Nyika ine mubvunzo. Zvino uchaipindura sei uchirarama uchidaro? Kana ndiwe $20 yako wakaindisire kuABC, wakaregere kutenga yako makabheji vana vakasevesa. Tiri vekudzidza shoko raMwari, toriziva torinzwa chimwe chinonetsa mukati mechechi chinoita igozhe kufamba kwayo ireme kutungamirira imhaka yekuti yakazara vanhu vasingaverengi shoko racho. Saka hanzwisisi kukosha kweshoko, wakawandira kumari, saka anowisa kukosha kwemari kudarika kukosha kweshoko racho. Yopa pambodoti hatitei timbotenderedzani madhikoni tendererai mutore zvipo tigonewo kuti tipese basa rapo.
iye unoona kukosha kwemari, haavoni kukosha kweshoko kana kukosha kwamari, because haaverengi shoko racho. Ndiri kutaura nevana vaMwari vanofanira kudzidza shoko raMwari kuti varinzwe. Tinotenda naSolomoni. Kwai Solomoni mibvunzo yese wakagona kupindura, mibvunzo yese wakaipindura. Pazasi pakai kudini? Vesi ra 4. Ya. Yes. Ya. Sure. Ya. Apa ndo pandoda. Maimvwa here vhesi zvikaimambo kadzi Sheba wakati avona kungwara kwaSolomoni. Kungwara kwaSolomoni kwaiva papi? Pakuziva zvaanotenda. Kuna vanhu vanotenda zvavasingazivi. Unotenda asi haazivi zvaanotenda zvacho. Uye Solomoni uyu waiziva zvaanotenda. Solomoni, nhamo yedu naMwari chaita kuti Mwari aireza kunge hasi Mwari webipi, emhaka yekuti vanomunamata havazivi zvavanotenda. Indaika kuna naAbhurahamu, vaiziva zvavanotenda kuti Mwari waita sei naAbhurahamu. Hamuripo here chechi? Ndiri kutaura zvevarume vainamata Mwari watinonamata, but vachiziva zvavanotenda. Tarisa kuti Mwari wakashanda navo sei. Sei Mwari anyerere kumba kwenyu? Mubvunzo kuti kumba kwenyu imwi Mwari anyerere nemhaka yei Mwari waitaura zuro akanyarara kumba kwenyu? Hatizivi zvatinotenda, asi tinotenda henyu, asi hatizivi zvatinotenda. Handiri kunetseka nevakomana vanaSilas. Kwai vanaSilas vakasungwa ndokubva vandokandwa mukati mejeri. Jeri riya ndokubva ralokwa zvekumeka shuwa kuti hakuna unobuda. Vakomana vanaSilas, Bhaibheri rinoti vakangotsemura nziyo vakaimba. Nekuimba nyika yakadengenyeka, yakadavira, ikabvuma. Masuo ejeri akavhurika ega. Vakomana vaimba. Inzwai vana vaMwari, vhangeri razuro ndora nhasi ndiro. Simba raraiva naro ringori naro, but problem ndevakaritakura nhasi. Ndosaka dingindira rati, where are they? Varipi? Vanogona kumira sana Silas, vari kupi? Vanogona kumira sana Peter, vari kupi? Varipi? Where are they? Ndiri kuda nehama yangu kuti udzoke mushoko raMwari nekurevesa nekuperera. Mboita izvozvo, unoziva zvimwe zvinotinetsa, zvatisveta simba uye zvatipedza mweya wokunamata, inyaya yekudzingandisa ikonomi. Kurashika kuziva Jesu. Munhu anoenda zvekushayiwa nguva, zvekuti anotoenda pafoni kuri fanai henyu kunamata ndichiri bhizi. Pane kufonera vari kukiyakiya kuti fanai kukiyakiya ndiri kunamata. Anoti vanonamata fanai kunamata. Unoziva chaunorashika hama yangu, mutsimba unoita nekutsvaka mari uyu. Dai waiziva kuti Jesu unoiwana zviri nyore, waisazvinetsa nemutsimba uyoyo. Unoziva musi uya paidiwa mutero wekunobhadhara kuna Kesari, Jesu nongori kuvadzidzi vake, torai chirauro, mhanyai kurwizi, zvikaendai munobata hove. Ndona vadzidzi vaide kwenya musoro patichabata hove tigonotengesa. Jesu oti, yamatanga kubata iyoyo, vhurai muromo mutore mari. Ndokamuwaniro kemari kaJesu. Zvino yazviti Jesu ndo zvaanoti zvinoita, ane nharo nezvine nharo. Inzwai vatete, kutenda nekudavira muna Jesu kunogadzirisa ikonomi yadengenyeka kumba kwenyu, nekuti Jesu
une simba razvo. Munomurangarira here riya zuva hove dzaiva 2 nezvingwa 5 paiva nevarume 5,000. Varume ava vakadzi vaisaverengwa nevana. Saka vakadzi ava vaJudha, saka umwe neumwe waiva nemukadzi wake 1 kureva nevakadzi vaivawo 5,000. Saka pane vanhu 10,000 vabereki, kozoti vana vakakwana hove 2 nezvingwa 5. Jesu unodzikamisa zvinotiraramisa kuti usamhanya kupera. Dzikama uyu munhu wangu kawa. Ani makamuona mukadzi uya ichirikadzi yepaZerafati taya nedonhwe remafuta netsama yeupfu. Chaifamba inguva asi donhwe rakamira. Nguva ichifamba achidya achiguta mudonhwe iroro. Ndiri kuti vanomira nekugara pamakumbo aJesu vachanakirwa nebipi raJesu mukurarama kwavo. Zvimwe zvichaitika muupenyu hwavo havangazvihwisisi. Vanhu vachatitsanangurai vagotadza kutsanangura nekamuitikiro kazvo vachinakirwa naJesu wacho. Varume, Jesu watinonamata ndiJesu unonaka. Ndosaka muimbi werwiyo akaruimba rwiyo achiti kunonaka naJesu omo nawira kwazoko zorora pachitsedzo nekochewa kadaro. Jesu ndasembera ndakabatsirwa naye. Jesu anondipa mwoyo kusembera. Abraham wakazorora pachitsidzo, haana kubva, haana kuzungunuka, wakamira pakudavira nekutenda muna Mwari. Mwari akati zvawaita izvi ndinouya ndose muupenyu hwako. Svika Isaac akatarisa Mwari achidhila naAbhurahamu, akati Mwari ndomuda uyu. Akabatirira kwaari achinamata waiti Mwari waAbhurahamu, nokuti wakaona bipi raMwari kuna Abhurahamu. Zvika Isaac Abraham aenda, wakasara akagara pachitsidzo nekuti wakanga adzidza pana baba vake. Jacob wakazviona Mwari wodhila naIsaac, akati kana ariwo maitiro aMwari aya pano ndo pandogara. Ndiri kuti baba, vana vakakutarisai muri tsamba imwe, vari kudzidzei pamusoro paMwari wamunonamata. Ndezvipi zvinobatika? Roza vana vatenda kuchechi nokuti anzi ukasaenda hauri zvima nheru. Abraham aisadaro, waitendera vana vake kuti vaone Mwari achiita kuna Abraham. Vana vakatarisa voti kana zvirizvo zvinoitwa naMwari izvi ini ndazvida. Ndiri kuti vana ndezvipiwo zvavakaona Mwari achidhila nemi muupenyu hwenyu. Imimi mutaura nemi imimi, because mukarwara kai munonzvenga muchiinda pasi pemuti pane mureza kunopiwa mvura namatombo. Saka vana varikutoziva kuti mai pavakarwara vakanosunungurwa nemvura namatombo havana kuona bipi reruoko rwaMwari. Kwenyu vana venyu vakadzidzei vakakutarisai pamusoro paMwari wavari kunamata. Unoziva panzimwe nguva dzatonetseka navana kuti vana vamazuva ano izvo vabereki vamazuva ano. Problem ndevari kutungamirira munyaya dzekunamata. Saka vana havana chavanoona. Mumbaririma chete utsi, chinodzidzwa hapana. Memuchigwirana dhora wazotengere madomasi
ndaida kutenga masokisi angu, hausi kuona masokisi aya dhora. Saka vanongokuti vakomana kana zvikizo zviri Mwari watonamata izvi guys. Vaya vakomana veprosperity avo kana votaura kuti ingouya neutenge chidhina zvapera, mwanoti regai mbonotira zvidhina bosi kumba kumwari wedu watovinga uko uri kuita kuti mai nababa vanetsandira nedhora. Kwai Solomon wakavhetwa mibvunzo yose nechekuita nebhuku riri bhaibheri akapasa. Zvikaina mambokadzi weShebha hazvina kukwana, handei kumba. Ari kumba wakanotarisa varanda akagutsurira, akatarisa mukadzi waSolomoni, wakapfekei, wakasungei mumusoro, anei mutsoka, akagutsurira. Ndiri kuti baba, kana taikaenda kumba kuno kuvhetai tina Shebha, ungasiya zvipo here? Mabatiro amunoita mhuri yenyu, mabatiro amunoita mudzimai wenyu, Shebha angasiya zvipo here? Ndiri kutaura naamai, mabatiro amunoita murume wenyu, hembe dzemurume ke yamunayo kumurume wenyu nekuhembe dzake, mambokadzi weShebha angasiya zvipo here? Wekuti tirauzi rino ainwa mai vachitaura zvelatest yemustriti, pfungwa dzipo patirauzi rababa zvekuti rinopesira panopera mwedzi rava nemitanda inoparadzana kudai kuita kunge rodhi yepambudzi kuti imweni njauko imweni njauko imweni njauko, iri mipono iri pagumbo 1 kungoita kuti zvindibve havanei nazvo. Zvikai Solomoni wakashandirwa kumpa, akagutsurira, akatenda kuti ameni aona zvanga zviripo. Saka wakanotarisa navaranda, akatarisa navadii, nemhaka yenguva rega nimhanye ndinde apa. Kwanzi wakazotosvika pachikwiriso chokuinda kuimba yaJehovha. Mapanzwawo ndapada pachikwiriso chekuenda muimba yaJehovha ndopaakaenda. Bhaibheri rikati wakapera mweya, wakafenda. Achiona design, kamuvakirwo, kamugadzirirwo kakakaitwepo, haana kupinda mukati kuti aone mabhaluni aya, haana kupinda mukati kuti aone dheko. Wakangoinda pamukova, akangoona pamukova akafenda. Kudai akapinda mukati. Zvinovakirwa Mwari navamwe. Muripo here vana baba? Iwe unoti unofunga kuti ungashanya ushanya kupi? Kumbako kuti ukashanya unosvika uchingondowadzirwa saga kwechiva chaipapo, ndipo unovata pamubhedha, unonyaushanya kupi? Unoziva nature yechechi yenyu inoudza Mwari zvokuita, ndoindepi? Mwari paanoti kwaidza kuvanhu iko zvino vavungana akafunga kuinda, munoti unoindepi? Mubvunzo. Ozandainakirwa nebhuku raExodus. Ngati Mwari unoda kuita seiko? Bhuku raExodus chapter 25. Mwari ari kuti kuna Moses, ngavandiitire nzvimbo tsvene. Muripo here chechi vanoverenga? Ngavandiitire nzvimbo tsvene kwai kuti ndigare pakati pavo. Ari kurevei Mwari? Zvaari kureva ndezvekuti vakasavaka handiuyi. Zvikaita nzvimbo tsvene, dai tine nguva tambori pastor imbotsanangurai nyaya yeutsvene. Chinhu kuti chii chitsvene chine chamboita sei? Utsvene huri kureva completeness, kuperera. Kana musati mapedza, inzwi reutsvene harishandi. Itai chipere. Ukavhara sohani ukatarisa, woshayiwa pokupomera. Wovhara iyi, woshayiwa pokupomera. Wovhura yese, woshayiwa. Ndochunhu chitsvene. Zvika izvi ndo zvinoita ndigare pakati penyu. Muripo here chechi?
Munozowana amaiso. Zviri nani kugara naMwari tine baravara pakugara tega tine madreads. Zvitori nani izvozvo. Ndiri kutaura nemi vana baba. Chitori nani kuuya kuchechi nezvimabhachi zveworksuit pane kuuya namasutwa asi kusina Mwari. Hazvina zvinobetsera izvi. Mari dzataitenga nadzo mabhachi nematai dai taiva nadzo chechi yapera iyi Mwari yave pakati pedu zvaita zvakanaka. Pane pombo tinonetseka tinoita tinamatira vanorwara prayer band tinoita negomera nekurevesa asi vanhu vanodzokera vachingorwara. Kuvana Peter vainamata vachipora zvakuita sei? Mwari anoti itai nzvimbo yangu tive tsvene ndigare pakati penyu. Simba resadza harilapi, chinorapa ndiMwari pakati pedu. Saka mubvunzo unotipa chechi pano aripo here Mwari wacho? Kana iungano yakafumuka, ndiri kutaura nemi. Unoziva zvakanakira zvekuti ukapedza kudenha unoinda. Pamunozofunga kuti asi hatinonge matombo inda kare hatigari kuno. Asi unotoreva nechekuti Bhaibheri ratiri kumwe kwese uku paitarisa tafura mambokadzi weShebha simba raivamo achiona tafura. Okay, correct. Oenda kuvaranda, okay, correct. But paakaenda pamukova wechechi zvikaya wakafenda. Pane nyaya ndepana Mwari watinonamata. Muri kumutorawo sei? Uyu Mwari uyu une value ipi mukati meupenyu hwedu? Unozoda kuziva value yechinhu. Unogona kutarisa kuti chinhu chachona chakaputirwa nei. Hazvinetsi kuziva kuti kumba kana mai vagadzira chikafu kuti ungoziva kuti nhasi machikichoro hazvibonetsi. Unotarisa ndiro dzakavharana nekamuseterwo ketafura yacho wonoziva nhasi kuri right. Kana uri mufusha vaiti izvi zvega zvakapoteredza uye zvega zvakaputira zvinoripota kuti mukati mune nyaya umu pano handioneki kusvikira tapedzerana taziva zviri mukati umu. Hakuna keke rinotorerwa bepa rekati kuti riputirwe riputira keke nebepa rekati. Hakuna zvakadaro. Hakuna. Chakaputira chinoripota kuti iri keke isati nyepera. Saka imba inonakirwa Mwari yacho kamugadzirwo kacho kanoripota value yaMwari wacho. Takaitarisa kudai titoona value yaMwari ari kunamata. Unorema zvakadii Mwari wedu. At least pandasvika pano ndafara ndichiona imba iyi. Almost Mwari akuitire zvakanaka. Vakaisa maoko avo ongorerwa ida Mwari. Hamuna kurasa, hamuna kupambadza, asi pedzisai. Hamuripo here chechi? Paine vhesi ndikudarika wangu neko. Jesu achidzwa naSatani kuti shandurai matombo aya aite chingwa. Mhinduro yaJesu inoti pakanyorwa kuchinzi munhu haangararami nechingwa bedzi asina mashoko zvikanzi ese. Kwete mamwe, ese. Saka chinhu chinoda kuitwa mukuperera. Maenda makapedyo nekupedza asi kuva pedyo nekupedza hakusi kupedza. Pedzai. Uzi Mwari akati vakapedza uyai kuno imunosara ino. Pedzai. Almost mubayiro wenyu munomuwana kuna Mwari. Mwari hanyengedzeri asi munhu haazheredzeri. Unokupai mubayiro wenyu vese vanoisa simba ravo Mwari uchavabhadhara. Saka kwai pamukova apo padizaini yakanga iripo. Number 2, ini ndinotofungawo kuti mambokadzi weShebha paakasvika pachikwiriso ndoona sokuti unenge akakotama akatarisa tsoka dzaSolomoni dzokupinda nokubuda muchechi macho.
kuti nzira yakapfumba zvakadii inopinda nekubuda muchechi. Saka chakaita kuti afende ndechekuona kuti matsimba akawandisa. Munhu anoda kunge nguva dzese ari kuuya muchechi achinamata achidzokera achinamata achidzokera, habvi pakunamata. Ndo manamatirwa Mwari naye. Isi tinongonamata kamwe pavhiki, but tarisai matsimba aSolomoni haasi ekamwe. Munomunamata sei? Imi munomunamata sei? How often? Vamwe tikatobuda ipapapo pamunamato kupedzisira, unobva atovhara nyaya dzekunamata, womirira sabata rinouya. Munamato wake hwani wekumba ndewesadza. Imwe yese yakamirirwa sabata rinouya. Hapana kunamatwa kwaMwari pakati pevhiki. Usafunga kuti chechi inopenga inoi. Enda unobata number 1 chidzidzo cheBhaibheri. Unochiona chakadzi masabata masikati. Vanorevei? Tadzokera kumba chidzidzo chedu cheBhaibheri chibatei. Nevana vedu vagara pasi toenda pasabata masikati. Pakaisande toenda pasande. Mande kunosvikira vhiki yapera touya kuno tiri vanhu vakaibva neshoko raMwari. Kugadzigwa mwoyo yedu kuti ine Mwari. Unoziva kana uri mupishi so unochitova muranda mutorwa pazvinhu zvaMwari. Ndosaka kuti ukangouya muno muchechi unoneta-neta. Ndofunga ini kuti pastor, kuti deni papurani yemachechi edu paigona kuiswa imwe room inovakwa kana kuti ari maviri yevakadzi nevarume, zviri kuita paipatara kuti wadhi yevarume newadhi yevakadzi, moiswa mubhedha imomo, moita announcement kuti vane vanonzwa hope, vakadzi motarisa pakai female mondovata, varume mondotarisa pakai male. Tisasangana kuti vamwe vakutovata imomo, vamwe vakateerera shoko. Zogara zvangorongeka, vauya kuzovata mongonanga kufemale ward, varume monanga kumale. Vauya kuzonamata togara munochinamata. Handa kuti musavata, pedzisa henyu upedze henyu. Tiinde mberi. Alright, rekaita sepavhesi inotevera. Saka pfungwa iyi, vana vaMwari, number 1, gadzirai chechi. Number 2, farirai chechi yacho. Uyai kuzonamata kuchechi nguva dzese, kwete nesabata. Hazvisungirwi munhu pakati pevhiki kuti uye kuno kuchechi uzotaura naMwari. Right, ndaakuda kundopedza nemhaka yenguva yedu. Mwari vatitire zvakanaka. Tadasvika pavhesi 5 handiti. Right, saka ndadide pfungwa idzo kuti inzwai vana vaMwari, pane chimwe chinhu chiri pachechi yaMwari chatinofanira kuziva. Number 1, mukanodzidza pamukadzi wakanga achinzi Hana. Ida munobvunza Hana anokuudzai kuti ndainetseka ini ndisina mwana, asi pandakaenda kuchechi ndikanochema ndiri muchechi ndichemera Mwari, Mwari wakapindura Hana. Wakapindurwa ari mukati mechechi. Hana akaita mwana waiva pachechi. Mukatarisa muchirema chiyechi chekubhuku raMabasa chakasangana naPita chaiva pachechi. Wakanga asingagoni kufamba kubva mukuberekwa, wakaporeserwa pachechi. Saka chechi haingori imba iri ordinary, imba iri ordained, imba inoyera, imba yekuti vese vane nhunha dzavo vakataura naMwari, Mwari ari pedyo kuvanzwa. Nzwai vana vaMwari, zvarema uri kumba, zvarema uri kwauri, uya kuchechi yaMwari unamate. Pinda muchechi, varado, namata, taura naMwari. Yes, Mwari vanonzwa uri kumba, asiwo kuchechi yaMwari pane chimwe chiri special pamusoro payo, nokuti yakakumikidzwa mukati memaoko aMwari. Saka inofanira kuremekedzwa, inofanira kukudzwa. Mwari vatitire zvakanaka. Tatiri kuenda pana Romans chapter 1 verse 21, noti vaiziva Mwari asi havana kumukudza saMwari. Dambudziko ravo nderekuti ndiMwari wavanonamata, asi ukacherechedza paanonamatirwa pacho kuti uri ndiMwari, zvinoramba. Ukatarisa Bhaibheri rake, akaribata Bhaibheri iroro, harina Genesis,
harina makavha ekunze Genesis washaikwa. Alright, zvawashaiwa hako Genesis vachiita hako zvakazarurwa. Wori Genesis hapana, zvakazarurwa hapana. Ndo Bhaibheri rekuchechi iroro. Vaiziva Mwari asi havana kumukudza saMwari. Mwari ngaatibatsire tive vanhu vanoremekedza Mwari. Iye unotochema kuna Hagai kuti imimi dambudziko renyu, imba yangu iyo, dzenyu dzimba dzakanaka, asi yangu mairega iri dongo. Chino idongo chii? Dongo ipa yakatamwa. Saka vhesi iri kutotiyo chechi yedu kana riri dongo, mweya waMwari wakatama chirimo mazizi. Ndosaka minamato yedu yatinonamata isina kwainoinda, isina batsiro, isina punduso, isina chainounza. Imhaka yekuti imba yaMwari yakaregwa riri dongo. Varipo vanoti Mwari ndibatsirei, ndoda kumira nemi, ndiise ruoko rwangu, imba yenyu igadzirwe, ivakwe, ipere, ipendwe, matauro aiswe, zvese zviitwe zvipere. Mwari, ndoda kuisa maoko angu, ndoda kuisa pfuma yangu kuimba yenyu. Ndipei simba, bvisai mweya wokara zvenyika ino kuti ndisasise zvido zvenyu. Vakadaro simukai, ndoda kunamata. Ndokumira pastor, ndichakunetsai. Uyaiwo kuno mberi munamatire vana vaMwari vanoda kuzvipa kuna Mwari, vanoti Mwari Bheju ndiripo. Mubvunzo wati where are they? Vanoti ndiri pano ini. Imba yaMwari haingarambi yakadai. Mumazuva angu imba iyi inofara kupedwa. Mumazuva angu imba iyi inofara kuiswa matiles. Vakadaro hatauri zvemari yakawanda, hatauri zvemari shoma. Tiri kuti vanoti mumazuva angu Mwari, mumazuva angu pane chinofanira kuitika. Simukai tinamate. Vamwe vanogona kudaro vaine makumbo anorwadza, unongosumudza hako ruoko ugere ipapo. Vanoti mumazuva angu Mwari, mumazuva angu pane zvinofanira kuitwa, pane zvinofanira kuitwa. Pastor, inguva yenyu.